kuti kwete ndakatogadzira nzvimbo yangu yokuvata ini. Makatogadzira? Apo? Ndepapi? Apo. Kana mai apo. Vamwe mai vakandakalavakira. Hakuna simbi dzinozomboparadza apa kana munhu. Kuvaka kwandakaita pano. Alright. Ndapedza ndakachizovakira uku. Ndikati ini ndovata ipapa. Ndakagadzira chaizvo. Masimbi andaipuwa kuzupuko so ndokunyatsovakira. Achabviswa side 1. Fucherwa ndofusirwa. Odzorerwa. Mvura yanaya ozogadzirwa manje. Kwanaya? Kana Jesu achidzoka uchaunganidza mamwe ose anokosha anowinyaze sechiedza Jesu anovaima chikuru pakorona yaJesu anopinyaze uchashara aisi ikokudenga mabwe ose akanaka anogwinya ase sechiedza Jesu anogwinya pakorona yaJesu anopinyaze vana vose vanoda Ishe Jesu ndiwo mabwe akanaka anopinyaze sechiedza
Taura zvesha vanoda kwatiri. Mwari ndo vanotida isati tongogoni kuda Mwari Mwari ndine zvanoda. Kamukana katatowana vashoma. Ngatiise effort yakakwanira Mwari. Mambo anouya Boleka mburu wa mshaka. Mariva chauya baba. Salama kule. Kayorudo. Nyamsho kuzoro. Jala salama ririyo iwe. Ilia salama baba. Jala salama kule. Nyamsho kuzoro. Mbogacha uya. Riwa ndidavire. Terasara makure. Akunde nyikani wararama. Terasara manguere mshawe.